In a provocative statement that has stirred controversy, Zanu PF Youth League official Taurai Kantishaya has predicted a resounding victory for Botswana's president Masisi in the upcoming elections. Azvibere mushe vanambatoona kuti Zanu PF Youth League official Taurai Kantishaya anoita mashoko kuti aiwa we vow to campaign for Masisi in Botswana. Pause. Sana pina mashoko anobudanyirwa pana mtoto subscribe or like on the bell icon. Tipinda munyigwa muchinzi. Kantishaya, known for his outspoken support of Zanu PF, confidently asserted, "Here at home we are Zanu PF, in Botswana we are BDP." His remarks suggest a close alignment between Zimbabwe's ruling party and Botswana's ruling party, the Botswana Democratic Party (BDP), which Masisi leads. The Zanu PF Youth League official statement underscores the party's active involvement in Botswana's political landscape. Kantishaya announced that the party will be unveiling their manifesto this weekend, declaring their intent to secure Masisi victory. This weekend, we are launching our manifesto as we move to secure the victory of President Masisi, he said. Ndo mashoko anobuda pana pachitogwa na Kantishaya atiri kuona kuti aiwa muri weZimbabwe vanotiriona kuti the ruling party Zanu PF iri kutaura kuti aiwa we are BDP kana tiri kunyika yeBotswana. Anotaura their active involvement pamapose achada kuitiwa munyika yeBotswana vachiti aiwa tichavabetsera kuti vasecure. So amongoziva kana Zanu PF katida kuvabetsera mapose avo. Zanu PF inozikanwa pamusoro pei? Inozikanwa pamusoro pekuriga aiwa nekuita mafraud elections. Vari kutaura mashoko kuti tida kubetsera kuti aiwa Masisi arambe ari onto power, maelections edu arambe ari boundly tied. Mashoko anobuda achitogwa neYouth League weZanu PF. Mutidze mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nengome section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.